igaraji yemapuranga ndozvaona vakazimba dzewachiita nezvimwe ndopamba pakwina ndopamusha pedu pano ndopamusha pangwana ndomusha wangu ndomusha wamambokazinyu atitenderere adekakumuone wamuchazoya muchindiona ndafa ndopamusha pamambokazinyu ziyadhi yamukuambokazinyu ese ziyadhi rakuinwenyu ndopanoboda pachamwana bhukuyo ndovamba vakuinwenyu ndozimba rakuinwenyu ndovamba veda mumba muna nabrusu pandobuda pandoio pandakambomugodzera last time pai ndovamba pe ndovamba penyama dzangu I love it. Yeah, come on, come show me. Paka naga queen mai taba. Dini ni yangu. Happy one day, Jehovah. And the ask uno garab maruze vakan. It's yeah, it's kind of. Rafana nekuti kuharariga inde ichigara kumasvingo. Rafana nekuti kuharari because capital city of Sweden inonzi Stockholm. Inani kana Stockholm ndogara 5 hours. Saka zvakati kuharariga inde ichigara kumasvingo. Kana kwamutare kana kuti handigari kukapita ndogara kumasvingo mapurazi. Arume iso anouya anga achibva capital city achingere kumapurazi iro. Hazinotemwe zvanhu zvoro. Yo mapurazi uno. Hey! Mashingo. Mashingo eSweden ndonotemesa vanhu musoro vanotobva iko kuharare uko vachitondiinga panapa kunganga dzogara kupi nganga dzogara kumamisha ndokune nganga dzinoona ndomune makwenzika munobuda ndeisagwenzi ndeichina makwenzi ndeimasikana ndeichina makwenzi kana yaite zvinoda ndeichina makwenzika zvino Sino ndikagara marare mune makwenzi here marare marare Hello makwenzi Ndazo tsenga Ndazo tsenga Ndazo tsenga marare Ndazo makwenzi Ri kuri kapita mudundu Ndivakandana ndina Johan ndina Johan mudundu ndita zvandaita matondo Ndokera washinga kusvika. Yesu mwana. Ende ndokune dzimba dzi. Iwo kwenda kupi kwaiwe? Tanga basi. Ndokune dzimba dzakachipoka dzinotengeka. Dzimba dzemahara dzinotengeka iwo. Anyone can buy imba yekumashuka. Imi tatanda. Chinenge ndimbotsvaira hlera. Ndidzokere kumba. Kubasa ndimbunoshanda. Why you got a bit of a shock? I love you so much. This is glass. Baby, can we play donkey style? Donkey style. I'll be the first one. You'll be like on like a donkey, and I'll be riding, and you'll be like walking like this, and I'll be riding. Then we change. Then I come. I guess we can try. Donkey. Donkey! Donkey, baby! Donkey! Turn around! Donkey, baby! Donkey, donkey! Donkey! No, you don't have to sound like a donkey. Yeah, don't have to play that much. Okay, it's my turn now. You want to be the donkey? Yes, I'll be the donkey, come. If you say so, try to be nice to my little donkey. Screenshot there. Association! Are you ready? This is called love in the woods, baby. Yeah. Donkey. Yes, little donkey, are we going? Wait, I need to check on my ride on them. Darling. Yeah.
Yes. But I think we're going to get back to the stable and get you some hay after this. Then donkey, donkey, nice donkey, anyway. Donkey, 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 donk
So beat this. Let's see if you can beat this. Let's see if you can beat this. Tell me, how are the reviews of the song? How is it? Did you like it? How is it? How is the review of the song? Did you like it? And it's Puleman. New hit song. I love studio. I didn't like it, but I love it. Oh, privilege, I love you. Yeah! It's like a square family in such history. A partner not to write to my life show. In Zimbabwe, never. My life should happen. Because it's not script. We do it naturally. It's a talent, yeah? We don't have a script. We just come here and shoot. But here now, we didn't even know we were going to compose a song. But it's done. To the glory of our King of Israel. In the grand chicken. Hey, my guy. Hey, my son. My guy. I remember him. My guy, I remember him in my phone. Kujabi. Hey, my guy, I remember. I don't know one. Skinny Avery. I said, my guy. Hey, my guy, just leave my name. Be careful in concluding people's lives. In Iran, I'm going to get a right off of the road. The Jigasa is going to win because of the future. Who is now entertaining millions of Zimbabweans? Who is now removing stress for millions of Zimbabweans? Who is now an institution in Zimbabwe? Be careful. Don't conclude someone's life before you see their tomorrow. Because we all have our tomorrow. Even myself, I never knew I would be loved by the whole public. I'm loved by people. But who saw that anyone who could have to let us finish?
ndodionerani asati ndabvira ndakazviziya 2012 2011 2010 pandaibhebhesa sadzawo kubudiriro andakuzviziva kuti mwana wangu ndimbongera zvakadai saka don't be too quickly to conclude Joan's life boyfriend yako we never know what is his tomorrow our job is to love Joan nekuti Joan anondida neupenzi uyu makaona zvandakanoita kubasa kwake makaona zvandakanoita bhosi wake emuridzi wepurazi ye makaona zvakamuita asi Joan akadzoka pano katiri mupaki musuno uno mudondo umu tina Joan tichiberekana murespectei kwete kuti chigunduru ndo china kwini wenyu ichocho ndo zvandakada respectai chigunduru chako ende handizomufi ndakanyara naye kana ndinaye mutomoona handinyari nemukomana wangu imi musina zvigunduru itai zvamuri kuita kwenyu kuchatujajire but let me be with my chigoons I'm okay with you I love Joan Shua yeah Joan loves me needs yangu hamunangomunzwa traffic life kuti akatarega kati ndotoshanda kuti muzvi mukomana wemombe akataura ega Joan kati ndiri mukomana wemombe ya so please we remember the bible Joseph anga ari muprison mangwana anga a prime minister don't be quick to judge people's destinies tandarisha 2012 2011 ndikasika kudiro izvina akwini wenyika mumanchon no one kana akaprofita zvapanda akamboziprofita kana akamboprofita kuchiita zimanchon zvinoera uchaita citizen wekusweden hapana zvaizikanwa namwari some of the things mari vanoviga so kuti vazokushamisa mangwana be careful chiregainzi we love him thank you my people chiregainzi tinoda kuzogara kubasa ndikunorara futi ngenight shift ndiri kubasa saka nguva dzangu dzinondodzisiya kuna dokusina pana sindoti auya arare pana pane mhoko dzake saka ndoti arare panapa nekuti hamberi zvaaita uri hana intaneti kumba kwake mukadzi yeye saka isisaochasikana use your internet hanichamuti auye ashandise intaneti yangu then ndobvisiwo mari shoma instead yekuti ndibhadhare fundo kunobhadha kana 3/4 sezvo areva panapa andomusiya ndabikabika ndogona kuika zichicken nesi nemuriwo nedovi anofarira then nongosiyiwo zvirimuno mari raiti mukadzi ye ndoko pese pandakaenda kuuk pai ndiye andakasiya nembwa dzangu ndakambonogara kuuk kagore riya riya 2 months ndichaziya ndiye akasarana nabhubha ari raiti ndaane nguva ndinaye vanabhubha vane almost vanabhubha vanosvika 5 years muna December hazvii ma 4 years saka ndaane almost 4 years ndine mukadzi yeye achindichengetera vanhu vangu saka mafaraka chiregai ndichimboitawo zvekumba kwangu handitika I love you so much mari vakuomborerei ndinokutendai vakandimiririra pandaitukwa nafelistas ndoziva kuti kune vazhinji vakabhuroko aimira nakunonya I want to disappoint you live here handina kuita kuti ndinzi ndakapenga live here ndaiita kuti ndidefende brand household name yatatelicious because ndimi tatelicious wacho because there is no me without you I want you to know this so it's you who made me saka ndimi tatelicious wacho mukatongonzwa zita rakuiwiratorwa ndimi marewa because remove you there is nothing without me without you mukazvibvisa paequation ndosarwa ndii hapana so you have to know that it's you who made me pasina ini hapana queen saka makunzwa kwataurwa zita raqueen defend it like nobody else defend it and then show mogodzera topedza sho and then ndoputa ndoshuita baba defend